kakuwayo mukunamata tinokomborerwa orapawa kaneta zvakanaka kuwayo nguva yekunamata tenzi oswedera ane tsitsi kunzwa vana vachichema zvese tinozviisa pamakumbo ake orapawa kaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa orapawa kaneta zvakanaka kuwayo nguva yekunamata apa vanoyedzwa toisa kuna tenzi vanobatsira nemoyo wekunzwira obvisa zvinetso orapawa kaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa orapawa kaneta zvakanaka kuwayo panguva yenamato tinomusimbira zvikomborero zvese tinozviwana mukusimbira iye hamuna dambudzo orapawa kaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa orapawa kaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa orapawa kaneta zvakanaka kuwayo. Mangwanana akanaka vana vedenga, tinoda kutenda nemhaka yekuti Mwari ndiMwari ane nyasha, ndiMwari anoramba achitipa mukana wekutendeuka zuva nezuva. Shoko rake rinova manual, rinova constitution, rinotibatsira kuti tirarame zvinoita kuti tiende kudenga. Mangwanana ano regai tipinde panguva yekunamata, tinamatire shoko ratichanzwa kuti titendeuke, ngatiwane nguva yekunamata. Kuna baba vedu kudenga tinoda kutenda nemhaka yekuti muri Mwari wedu, muri Mwari ane nyasha. Tibatsirei kuti makanyora mushoko renyu tizviteedzere tigova makandidates edenga. Upenyu hwedu Mwari dai hwava hunobatsira even kushandura vamwe vanga vasingakuzive kuti vagokuziva zviri nani. Uyu ndiwo munamato wedu mangwanana anobva zviro zvikapere. Amen. Tinoda kutenda mangwanana ano tichada kumhanya pabhuku ya 2 Timothy chapter 3 kubva pavhesi ya 1. Musoro weshoko
uri kuti kurashika kwamazuva ekupedzisira. Tiri pamazuva ekupedzisira ndo chinhu chatofanira kuziva. Vanhu ndo pavanorashika. Saka panapa parida kutaurwa pamusoro pekurashika kwamazuva ekupedzisira. Regai tiverenge vhesi ya1. Zvinozive chinhu ichi kuti namazuva ekupedzisira nguva dzokutambudzika dzichasvika. Nokuti vanhu vachava vanozvida, vanoda mari, vanozvirumbidza, vanozvikudza, vanotuka, vasingateerere vabereki, vasingavonge, vasati vari vatsvene. Vhesi ra3. Regai timbodhila neapo. Bhaibheri rabudisa pachena kuti zvino namazuva ekupedzisira pane nguva ichasvika yekutambudzika. Rega ndikudze, vanhu vari kutambudzika. Problem yenyu ndeyekuti hamuzivi kuti unonzi kutambudzika chii. Kurarama usingaiti zvinoda Mwari kutambudzika. Saka Bhaibheri riri kuti namazuva ekupedzisira vanhu vachatambudzika. Nguva yekutambudzika ichasvika. Ichasvika nei? Inzwa, zviri kunzi vanhu vachava vanozvikudza. Saka munhu akazvikudza, vanotambudzika ndeavo vanodadira. Saka the Bible iri kuti paoni kuti mazuva ekupedzisira nguva ichasvika vanhu pavachava vanozvikudza. Kamuda kuona kuti vanhu vanozvikudza tiri pamazuva ekupedzisira hazvimbonetsi. Ena chero murodhi, chero pasocial media, munhu wese ari kufaitira kuti awane recognition. Recognition ipi? Ine zvekuita nenyika. Asi Bhaibheri ratovereka chiti musada nyika kunyange nezviri mairi. Asi vanhu ndo zvavari kumhanyira. Nemhaka yei vari kutsvaga kuzvikudza pamabasa avo. Ukada kutarisa kuti sei vanhu vari kutsvaga mari nenzira dzisina kufanira. Ndosaka vamwe vari kuenda kunoromba. Ndosaka vamwe vari kuita mari yezvisina kunaka zvinotaurwa neBhaibheri. Imhaka yei vanhu vari kutsvaga kuzvikudza. Saka Bhaibheri riri kuti paoni kuti namazuva ekupedzisira ichasvika nguva yekutambudzika. Nguva yekutambudzika ndo iye yatozoda inozonzi vakatsungirira kusvika pakupedzisira kusvikira murufu vachaponeswa. Saka nguva yekutambudzika mudikani rega ndikudze inouya. Vanhu vacharwara munguva yekutambudzika. Nguva yekutambudzika inouya. Vanhu pari zvino kana kuzvipatara kwakazara, mibhedha yakazara, vanhu vari kutorara pasi. Nemhaka yei tiri pamazuva ekupedzisira vanhu vachatambudzika. Nguva dzekutambudzika dzinosvika. Mazuva ekupedzisira ane zvakawanda zvinoitika. Remember kuti zvinodonzi neBhaibheri sepamazuva ano vanhu vaidya nokunwa. Saka vanhu kana vachidya nokunwa nekuroora nekurodzana vanogona kusaona sevanotambura. But kana Mwari achitarisa ari kuti nepamazuva ekupedzisira ndo kunonzi kutambura. Nemhaka yei Mwari achiti ndo kunonzi kutambura. Inooneka kuna Revelation inoti nemhaka yekuti unoti ndakafuma ndakafumiswa usikazivi kuti ndiwe une urombo. Saka dambudziko vanhu vane zvavanoona sekunge ndo kusatambudzika. But kana Mwari achitarisa ari kuti ndo kutambudzika kwacho. Namazuva ekupedzisira vanhu vachatambudzika. Dambudziko nderekuti vanhu havasi kuziva kuti vari kutambudzika. Mweya iri kutambura. The spiritual aspect iri kutambura. That's why uri kuona kuti kunyange masangano mazhinji ari kusheka. Nemhaka yei inguva yekutambudzika. The spiritual aspect is shaking. Nokuti vanhu vachava vanozvida, vanoda mari. Kana usati wamboona vanhu madiro avanozviita. Munhu kana achifamba, that's why vakuona vane policy yekuti my body my rights. It's because vanhu vakuzvida. Bhaibheri richiti ida wakwako, ida hama dzako, vanhu havachadaro, vanhu vakuzvida. That's why muri kuona kuti even my families are broken. That's why muri kuona kuti izvozvizvi ana mbuya vana vazukuru havazivi ana mbuya wavo, havazivi ana tete wavo, havazivi ana banguru wavo. Munhu nemunhu akuzviraramira life yake. Vanhu vapa nguva yekuzvikudza. Vanhu vapa nguva yekuzvida. As long as I'm okay, it's okay. That's why I'm going to even corruption. Yawanda, even musangano, even munyika. Everywhere there's corruption. Why? Vanhu vakuda mari, vanhu vakuzvida, vanhu vakuzvikudza. Saka dambudziko rinoitika nderekuti kana Mwari akatarira unorwadziwa. Oti napamazuva ekupedzisira
chinhu chitangokuratidza kuti tapa mazuva ekupedzisira hazvidi zvakawanda. Ukangoona zvinhu zvakuitika ziva kuti tapa mazuva ekupedzisira. Zvekuzotsvaga zveprofesi, yes of course, but for zvinhu zviri simple, ukangoona vanhu vakuzvida, vanhu vakuzvikudza, vanhu vakuda mari, ziva kuti tapa mazuva ekupedzisira. Kamuraramiro katakuita ndeke mazuva ekupedzisira. That's why izvozvi zvakuita as if it's normal kuti munhu uwane kana basa, you have to pay someone, kuti uite corruption, kuti munhu ubudirire. Ukatwadzwa chitaura kuti zvichamboraramika here, zvinoraramika. The challenge is tiri pamazuva ekupedzisira, vanhu vari kutambudzika. That's why vanhu vakuda mari. Chimbozvibvunza kuti kamudiro kaunoita mari nematsvagira unoita zvinoenderana here nedenga. Marwadziro acho mari yacho kana maitsvaga hamutonyari even kuchechi inouya. Why? Muri kuzvida, muri kutsvaga social recognition, kuti vanhu vanokuonai vakuti makachena. Izvo matsvagiro enyu amunoita upfumi akaipa. There is corruption in the way amunoshandisa kutsvaga mari. Namazuva ekupedzisira vanhu vachazvida, vanhu vachange vachida mari. That's why makaona kuti zvakuita kunge mari is everything. But the Bible says, for the love of man is the root of all evil. Ukawadzwa vakutaura mazuva ano, vane kalanguage kavo hadzi poverty is the tree, handimati man is the root. Poverty is the tree. Vave kutsvaga zvekuzvidefenda nazvo. Nemazuva ekupedzisira vanhu vachange vachizvida, vachida mari to an extent ekuti vanotsvaga even mastatements ekudefenda mabasa akaipa. Saka wamboita discussion nemunhu anoda mari anozvida, anotsvaga by all means kuti azvidefende kubva pane zvakaipa. But Bible riri kutudza kuti ndo mazuva ekupedzisira. Kana uchiverenga, cherechedza, anorava ngaacherechedze zvinhu, ngaaverenge. Zvinonzi neBhayibheri, vakakomborerwa vanoverenga, vachinzwa nokuita zvinorehwa. Kana waverenga kuti aya ndiwo mazuva ekupedzisira, uchazoona kuti yangu yekunamata mweya nemusukani. Haisiri nguva yekutamba. These are the last days. Rega tinzwe zvimwe zvinoitika pamazuva ekupedzisira. Vanozvikudza, vanozvirumbidza, vanotuka vasingateereri vabereki. Kana muchiziva nguva inotuka vanhu inguva ino, hamusati vabvona kamutukira vanotaura. That's why muri kuona kuti even mwana mudiki chinhu chanotanga kugona kuita kutuka. Mashoko akanaka anozobuda leta, chanotanga kugona kuita kutuka. It's because tiri pamazuva ekupedzisira. Zvinorwadza kuti language yakaipa ndo language yave normal munyika. That's why muri kuona kunyange vaimbi vamwe vazvakasiyana siyana, they prefer kuimba vachituka. Nevakakuti ndo zvavanoti zvinoitisa mbiri. It's because tiri pamazuva ekupedzisira vanhu vachange vachituka. Musati mambozoremi kuti kunyange mugroup rechechi chairo chairo, kunyange kuri kuchechi, vanhu kutukana nekutukana. Mainhingi musazondijairire, bani imhaka yei tiri pamazuva ekupedzisira vanhu tichatambudzika, vanhu vachitukana. That's why muri kuona kuti kunyange kadzi family function haiperi vanhu vachitukana. Nemhaka yei tiri pamazuva ekupedzisira vanhu vanenge vachituka. Regai ndikuudze mudikani, wakakomborerwa kana wakapinda pana Mwari, wotukwa nevanhu asi uine favor yedenga. Asi une munyama iwe, uchatukwa nedenga. Kana denga ratuka ratotuka, vanhu vangaita zvavanoita, but as long as Mwari ari kudivi rako, it's okay. Regai tiverenge zvinoita vanhu zvikanzi neBhayibheri vasingateereri vabereki. Kana muchiziva generation yanetsa, ama 2000 anetsa, kusateerera vabereki. Nemarights akazoti kuuyaya, mamwe acho akushatiswa zvisizvo, vanhu havachateereri vabereki. Izvozvo ukafamba, vabereki vanochema nekamudhakiro kari kuita vanhu, nezvinodhaka zvinana musombodhiya, mbanje, mutoriro, zvakasiyana siyana, mangepa chii, vabereki vari pakuchema. Noti kuti vabereki vakareza chidhakwa, vabereki vakatoendesa mwana kuchechi, but mwana haakaramba kuteerera vabereki. Kwete vega mayouth awo nemiwano akuru, vabereki vakakuti kana mazoenda Jonu, kana mazoenda kudhorobha, munatirangarira kuno, asi nhasi una kuvarangarira. Vanhu hamuteereri vabereki, ichasvika nguva yekuti vanhu havateereri vabereki. Chimbozvibvunza kuti izvozvi baba vako kana mai vako kumushoko vakapfekei?
izvo baba vako kana mai vako kumusha uku vadyei. Vamwe vacho kuvabvunza kuti makapedzisira kana kufona riini zvako hamutozivi. Nevamwe vacho nefoni yacho kutofona hamutorina. Kana kuri kuenda kumusha kwacho hamuendi. Makore awandisa musina kusvika. Hamuchateereri. Vakabvira kare vachidemba kuti dai watiwonawo asi vakasvikawo pakuneta. Mazuva ekupedzisira vanhu havachateereri vabereki. So it's very easy kuona kuti pamazuva api. Hazvinetsi. Mazuva ekupedzisira vanhu havachateereri. Zvavanodzwa havateereri. Kunyange wakatsurwa havateereri. Ukatovatsura ndiwe watomuvengi wavo. It's because tiri pamazuva ekupedzisira. Ukavatsura vakasa kutuka kuti like mazuva ano tone system yekuti ukavatsura unobva kutuka. It's because tiri pamazuva ekupedzisira havachateereri vabereki. Kurwadza kwazvo. Rega tivereke kuti chii chimwe chinhu chinoitika pamazuva ekupedzisira. Vasingavongi vasati vari vatsvene. Maizviziva here kuti kana kune chinhu chanetsa inyaya yekutenda mazuva ano. Kungotenda chete kuti munhu akaitirwa chinhu kutenda. Vanhu havachatenda. Even kunamata vanhu havachanamata. Mabhaibheri izvo wacho ukasvika pari pakati pewiki rinenge rine dust rinopukutwa kana munhu akuda kuenda kuchechi. Havachaverengi even shoko raMwari mazuva ekupedzisira. Asi ukawanzwa vachiita nharo dzebhaibheri unoti rakaverengwa. Izvo kwani unotoona nedzimwe nharo dzacho hadzina mavhesi mukati. Vanhu havachaverengi. Vanhu havachanamata kuti mweya mutsvene utibatsire. Rega tiende pavhesi ya 3. Vasina rudo chairo. Ukazwa bhaibheri rati vasina rudo chairo, zoreva kuti rudo runogona kunge riripo but risiri chairo. Inzwai kana bhaibheri richitaura haringotauri. Vasina rudo chairo. Vakawanda izvo vari kuchema nerudo. Vaifunga kuti rudo rwavo vari kupirwa ndiro chairo. Izvo harisirwo chairwo. Vasina nerudo chairwo. Zvinorwadza. That's why muri kuona kuti even masuicide case ari kuwanda. It's because pane vamwe vakapiwa rudo vakafunga kuti ndirwo rudo but rwakanga rusiri chairwo. Pavakazviziva vakazviuraya. Vasina rudo chairwo. That's why muri kunzwa vamwe vanhu vachiti anokuroya ndiwe padhuze anonyemedzera kukufarira havana rudo chairwo. Vanoita sevanarwo ivo vasina. Vanokuacta as if there is love yet hapana rudo. Zvinorwadza. Saka ndipo pari kutaurwa pana pane bhaibheri pavhesi 3 zichinzi vasina rudo chairwo. Rudo ruri kuru, rudo rwatonhora. Maimbomhanya zvakanaka akakudzivisai ndiani? Semhuri wani makatokura muchidya pamwe chete wani. Ko zvakazoenda nepi? Rudo hapasisina here. Rudo chairwo hapasisina. Vanhu vakuzvikudza. Chaita kuti vanhu rudo rubve pavari chairwo inyaya yekuzvikudza. Munhu nemunhu ari kutonzera divi rake kuti ndai kwangu zvaita. Kana une rudo unoregerera kuda hama yako iri pa next. That's why muchiona kuti kana munhu azofa vanoita kunge vane rudo vakutenga machira ma2-in-1 ekuisa mukofini. Asi munhu akafa nechando achitonhorwa. Mukofini atonhorwa ndipo pamunoda kumisa kuvhura ijira. Ezivi mune rudo chairwo. That's why mukuona kuti chembere dzokumusha dziri kuigwa nemakofini anodhura makasiketi. Asi chakavauraya inzara. Dai makabvisa mari yekasiketi vakava dai pamwe nhasi vachiri vapenyu vakafa nenzara. Hamuna rudo chairwo imi munonyepa imi. Hapana rudo apa. Hapana. That's why muri kuona kuti even misha mizhinji iri kupara. Vanhu vakuda mari. Vamwe venyu makadira kunzi makanga mune mari. Payakapera makasiyiwa. Pakanga pasina rudo chairwo. Vanhu vanoda mari. Ndo mazuva ekupedzisira. Vasina rudo chairwo. Varipo izvozvi vekuti shirikadzi nenherera dziri kutambura. Asi mukaona vachiita zvavanoita unoti vatsvene. Hapana rudo pane zvose zvavanoita. That's why muri kuona kuti kuna vamwe vana izvozvi vakatorwa kumusha vakauya vakaitwa mahasgero muno mutaundi vasina kana chavanopiwa kana chinyi zvacho. Zvoita ziviro rakanga riri rudo kukubvisa kumusha. Izvo kwani vaitsvaga wekushandisa. Hana kuti kutora munhu kumusha kugara naye mari chaka zvinhu zvakashata. Asi pane kamwe kamushandisiro kaona kuti aka hapasina rudo chairwo apa. Zvoita zivi mune rudo apa hapana rudo. Utsinye wega wega. Vamwe venyu munogara navano kubatsirai basa repamba. Asi unyatsoona kuti izvo hazvina rudo mukati. Kupfidzisanawo. Vasina rudo chairwo. Ndo mazuva ekupedzisira tikurarama.
Rega tivereke tiri kuti kudii. Vasingadi kuyanana. Kana uchiziva chinhu chanetsa kuyananisa vanhu. Nemhaka yeundini nekuzvikudza. Vanhu vakaitadzirana vatadzirana. Unova zichinzi iye ngauya andiite sori. Handingamufambire gumbo rangu iri. Haurioni kutsika pama pake. Havachadi kuyanana. They are comfortable kugara nevavengi. That's why vachidaro. Kuti panext nepanext hamutaudzani hamumhoresani. You are now comfortable kugara. Uchiziva kuti apa tuwirirani. Nei, hamuna rudo chairo. Hamuchadi kuyanana. Mukatadzirana. That's why murikuona kuti vakatadzirana vanozviisa pese pese kuti nyika yese zive kuti vatadzirana. Nemhaka iyi hamudi kuyanana. Dai maida kuyanana maishandisa nzira dzinotaurwa mubhaibheri kuti torai mumwe wetatu moyanana. Zvinoti zvinoti zvimwe zvacho kunyadzisana. Hamusina rudo chairo chairo. Hamuchadi kuyanana. That's why toona kuti iferi muchechi vanhu vanorwira kunyangwe ukuru kuti ini hanhu akuzoiswa paposiyeni akati gore rino ndazoisirei kumaasha. No. It's because hamuchadi kuyanana. Uri kufungira kuti nhingi ndiye akaita zvakati. Hamuchadi kuyanana. Hamuna rudo chairo. Munozvikudza pamabasa enyu. Dambudziko nderekuti even muministry yekuparidzira vanhu kuti Jesu unouya vanhu vane kuzvikudza. That's why muchiona kuti vamwe vacho vakanzi itai chakataura kuti mandidzikisira. Mazara nekuzvikudza. Mazuva ekupedzisira. Ngwarira kamushandiro kaunoita. Ngwarira kamutauriro kaunoita. Ngwarira mabasa aunobata kuti hapana kakuzvikudza mukati. Regai tiverenge timhanye nenguva. Vanochera vanhu vasingazvidzori vane hasha. Kana muchiziya nyaya yanetsa even mumachechi nyaya yemakuhwa. Izvozvi zvakakwese kuvarume nekuvakadzi. Kwane varume vane makuhwa kudhara rembo vakadzi voga. Makuhwa acho nezvimwe zvisina kuitika vanotaura ivo zvinoda kuti ivo vasara vachida kunge vakanaka nemhaka yekutsvaka kuzvikudza. Vanochera vanhu nekupupurira wekwavo nhema vachivachera. Iro bhaibheri richizviramba. Ukaona zvose zvizoitika, ukaona zvose zvakakusaraunda, tenda Mwari mazuva ekupedzisira. It's a sign. Saka bhaibheri rinobva rati vasingazvidzori. Unongoona even kamudyiro kacho kuti hapana kuzvidzora. Unongoona even kakutaura kacho kuti hapana kuzvidzora. Bhaibheri richiti mhinduro nyoro inodzora kutsamwa. Ivo havana mhinduro nyoro. Chavo ihasha. Havagoni kuzvidzora. Kana votaura because they have authority. Vanotaura nezvavanoda. Nemhaka yei havana novakontrola. These are the last days. Ndo zviri kurwadzira mazuva ano. Vanhu vazara nekuzvida. Vanhu vazara nehasha. Vanhu vazara nekusazvidzora. Ndoza muchiona kuti vakatadzirwa kadiki diki. Nyaya yacho inoitwa hombe. Hasha dzawandisa. Hapasisina kuzvidzora. Vanhu vave kuzvida. Vakuti unondidzikisira. Asi regai ndikudze chinichi. Maizviziva kuti Jesu pairarama pano pasi aidzikisirwa zvisingaiti. But kunyange vanhu havamudzikisira hazvina kumulimita his ability to perform miracles. So regai ndikudze kunyange vanhu vakakudzikisira, don't worry, as long as Mwari akakusumudzira, no one will be against you. Dambudziko muri kutsvaka social recognition. Hamudi kudzikisirwa. That's why muchiita zvakaipa. Ndosaka uchiona ama 2000 mazuva ano vachibuda nekufamba vasina kusimira zvakakwana. Nemhaka yei varikuda kukudzwa nekuwana social recognition nekuwana mbiri. Kana wana mbiri woti ndasumudzirwa. It's because tiri pamazuva ekupedzisira. Rangarirai pamazuva ano. Kunyange kamudyiro kawo kakasina kakuzvidzora. Hakana temperance. Munongodya zvese. Nezvakanzi zvisadyiwe munongodya. Zvakanzi zvisadyiwa mwana obvunza ndezvipi? Leviticus chapter 11. Inotaura zvakanzi zvisadyiwa. Saka vanhu vari kunzi nemazuva ekupedzisira havachagoni kuzvidzora. Hasha dzawandisa, kuzvikudza zvakawandisa, zvose zvakaipa zvawandisa. Rega tiverenge pavhesi ya4. Vanonyengera vasingarangariri, vanoita manyawi, vanoda zvinofadza zvenyika kupfuura Mwari. Regai ndikuudzei dambudziko ratatoita nderekuti nyika nechechi zvoita sezvabatana pakuita zvakaipa. Dai nyika nechechi zvabatana pakuti nyika ndoiri kuenda kuchechi zvayo inani. Zvino dambudziko chechi ndoiri kuenda kunyika. That's why muri kuona kuti
pane mamwe maevents anotoitika kunyange muchechi anonyatsoona kuti apa pasina zvedenga tatokunyika. Unongozviona nemaitirwo azvo, kunyange nemarongerwo azvo, kunyange nemapefomero azvo kuti asiri zvedenga zvave zvenyika izvi. Vanoda nyika kudarika Mwari. Bhaibheri richiti musasunga pajoko rimwe nevasingatendi, ivo ndivo vanonosungwa nawo. Nei, vanoda nyika kudarika Mwari. Bhaibheri roti namata Mwari mumweya nemuzvokwadi, ivo havadi. Bhaibheri roti musanamata zvitombi, ivo havadi. Bhaibheri roti chengetedza zuva reSabata uite dzvene, ivo havadi. Vanoda nyika kudarika Mwari. Ndo dambudziko. Bhaibheri parinoti usarerere kwako nhema, ivo havadi. Nemakai vanoda nyika kudarika Mwari. Jesu unorwadziwa achititarisa nemhaka yezvinhu zviri kuitika izvi. That's why muri kuona kuti even maprofita ine mawanda. Why? Vanoda mari. Nemi wacho moenda ikoko kuchinoitwa zvenyika, munoda mari kudarika Mwari, munoda zvinhu zvenyika kudarika Mwari. Vamwe vanoendera kuchechi kuti hanzi ndizoona unondiviga kana wafa kana ndazofa. Ndo dambudziko. Nemhaka yei yonecha unoda nyika kudarika Mwari. Ukaona uchiri kuita izvozvo uri wenyika, hatisati takutaura zvedenga. Zvinorwadza. Regai tiverenge vhesi ya5 tipedze nevhesi ya5. Vanomufananidzo bedzi wokunamata Mwari, asi vakarasha simba rako ufuratire vanhu ivavo. Saka panapa zviri kutaurwa zvinonzi vane mufananidzo wekunamata Mwari. Ukavaona vari pamachechi, mifananidzo. Ukavaona vakapfeka masutu, mifananidzo. Ukaona vakapfeka nhumbi dzavanodze kuchechi kwavo, mauniform, mifananidzo. Zvekunamata Mwari hazvimo. Nemhaka yei vanoda zvenyika. Havasi vose vanoti Mwari vachapinda denga. Saka kamuraramiro kako kanofanira kutaridza kuti uri wedenga here. Haufaniri kuita mufananidzo. Ungatoita mufa kose kuti panyika inotambura uchida kuedza kuwanda iwe uri wenyika, denga urishaya, saka uchafarira kupi? Munhu tendeuka nezita raJesu. Usaite mufananidzo wekunamata. Ngatinamate Mwari mumweya nemuzvokwadi. Saka musoro wako uripo mangwanani wanga usinganetsi, wanga ungoti pamazuva ekupedzisira. Ndizvo zvataverenga zvichaitika pamazuva ekupedzisira. Ukaona zvose zvoitika, ziva kuti mazuva ekupedzisira osvika. Pauchaenda kubasa nhasi, pauchaita zvaunenge uchiita nhasi, ukasangana ne-one of these things, ziva kuti mazuva ekupedzisira. Saka manje pavhesi ya5 payapedzisira yati ufuratire vanhu vakadaro. Nemhaka yei the moment unoramba uchiwirirana nevanhu vakadaro, newewo uchajoina chitima chacho. Saka Bible is encouraging us kuti tikaona vanhu vakadaro, let's try by all means kufuratira. Nemhaka kuti hazvina denga mukati zvavanoita. Bad habits corrupt good habits. Kamutambiro kaunoita nevanhu vako uchenjera kuti mangwana uri kuvajoina. Nemhaka kuti Bhaibheri rabudisa pachena kuti furatira. Harina kuti vhara maziso ukatarisa ikoko. Ratiita zvekufuratira kugotsa kuna maziso. Hatifaniri kuzviona. Ukaona munhu achiita izvi furatira. Mwari atibatsire, Mwari atikomborere kuti pane zvatichiita tifuratira vanhu vese vakadai. Mwari akubatsirei. Ndokuti kutaura kwangu mangwanani.